Hello guys, it's me Bobo, host Matanga alongside Rama Marshall. Paradza pano vanhu vauya kuzoita zvinhu zvisina kurongeka. Ivo vacho vasina kuita sei kuti kurongeka. But vazosvika vakazoona kuti aiwo munhu wacho vari kuita izvozvo. Munhu akarongeka avadzidzisa kuti kune chinhu chinonzi. Hanzi anonzi ma heir. Title deeds. Unomaziva here. Zvinoreva kuti ndemuridzi wechinhu. Onai onogona kunetsa nemunhu uchitoda kumutorera imba yake. Matiwo mapepe kuti ndemuridzi wemba. Hauna saka unoenda kuchikoro woita sei odzidziswa iwe wato kuti kana kuti kuda kurana business but mari yacho hauna tadzidziswa kunzi mari inotsvakwa zvakadai uyu mwana mudiki but murungu ane farm mari yacho akaiwana kupfa andidzidzisa kuti vabereki vangu inini ichiri nhumbu andika ndizvo ndaenda kutoisirwa mari muaccount but inini ndaisirwa sezi kuti then kuti tirangana kuna amai wana kubawa until 13 saka $50 pamunhu imari iyo hazviite zvainetsa asi zvakatoitirwani iwo saka unofanira kugutsikana nezviri zviripo saka iwewo pano uri mufanhu wesaizi yangu inei unofanira kugadziso 1 wako upenyu kutiwo vana vangani vashoma 2 varongwanota vana 2 saka ndatodzidzawo Achisenzi kuzvara vanonge nyimo kungotange kuti hanzi ngavaende zvikure zvionana mhenepo apa tadzidziswa kuti ukazvara vana vashoma unokwanisa kuita sei kuvachengeta wese unogona kuzvara mwana wekuti ane 10 years andika wavazozvara mumwe saka zvinhuzvinhu zvakaita sei zvakarongeka anyway isu tiri kuramba tichikanda ndandi inini ndakuitwa boss Matsanga futi inda kutwa Ring Marshall inda boss Matsanga kweri ha kweri Iyo ngoti ziku ngezizi. Iyo ora ndi ndomasha indi ri. Ehe. Wene ndi masha weri. Ini ndi. Ehe. Asi iyo ndo chata munhu chema ndi chata munhu. Ha. Asi go. Ukuramba kuzviite. Ora ora. Wene ndi chita rake uya ite masha. Eh ndi ndi murungu. Ha zviite iyo ora ungade murungu ane zvasa yakada zo. Hakuna zvinhu zvakadaro. Hakuna asi nini boss zvitori nane musoro. Ha ndi akuende. Na cha zvira. Anyway guys. Please don't forget to subscribe our channel Team Bagero Films maiziyaka mo share mo like maiziyaka tina Ring Marshall murungu mamone here murungu atisikumira tomira ipapa kuti that every week tichingokandira chi ndande tika mukandande ngoti zvakupera tadzokandira kuti chi ndande ndiri kupimbora dzawo ndande chimbaradza vanhu achindande ha bandande ha guys please like comment share subscribe idzo ndande idzo Please subscribe to Team Bagetto Films. Team Bagetto.